wa dombo mvura ikabuda vanhu vakanwa nyota ikapera. Mwari vakati hauchapinda nokuti hauna kunditeerera. Even mukusateerera there was a result for Israel. Samson wakaenda kumba kwechifeve akavata imomo, vanhu vakamirira panze vachida kumubata. Paakabuda mumba mechifeve akabuda aine simba akatakura magedhi vakatadza kumubata. It's not that he was praying. It's not that he was doing what pleases God. But there was a moment yekuti Mwari vakamupa the grace to still carry the power, yet he's not walking according to the ways of the Lord. Unaziva here kuti Satani anoita miracles, chinoita kuti musazive kuti miracles akachinjwa zita zvinonzi mashura. Nokuti n'anga dzaFaro padzakakanda tsvimbo pasi, tsvimbo dzakava nyoka. Mozisi naAroni vakakanda yawo ikava nyoka, which means pasati paita zvekumedzana, magic nemiracle ine same product. And ukanzi unoda kuenda kuside kopi unogona kuenda kune nyoka dzakati wandei nokuti asati dzamedzana. Ndoko unofungidzira kuti ndokune simba nokuti vaproducer nyoka dzakawanda. Magic yanga ine number of snakes dzakati wandei kudarika miracle. I know Mwari wedu unoita zvishamiso and people they are there kunamata Mwari for a result. But beware, the devil can give you a result. He can. Kana temptations akachiti kuna Jesu pfugama undinamati ndinokupa zvese, which means on the other side the devil is also a giver. Kana waifuta kuti Satani achakuthreatena nekukutorera zvinhu, pamwe pacho anotokuomesera nekukupa zvinhu. Faro akauraya vana vese vaberekwa muEgypt vakomana, but haana kuuraya Moses. Chaaida kuuraya ipfungwa kana kuti idestiny yaMoses. Why? Nokuti he adopted you. Pa-adoption Moses wanga akugara a better life, yet calling yake ndeyekuti akaona kuoma kwakaita upenyu hwehama dzake atsvake Mwari kuti abude nehama dzake. Kuti paakangova adopted he was being fought. That's why Hebrews 11:24 ichiti by faith when he grew up he refused. Haana kuramba naturally, by faith he refused kutanzi mwana womwanasikana waFaro, which means he had revelation yekuti I'm being adopted neye system iri kufighta my destiny. The devil akakufighta kusvika palevel yekuti he gives you a better life, unogona kufungidzira kuti he's no longer the devil. Ataki yaakaita mugarden haana kunyima vanhu chikafu, akaparidza deliverance, kusunungurwa kwevanhu. Akati Mwari akutokuomesera idyai yese. Not akapresenta a gospel rinenge riri better than God's gospel. Nokuti vhangeri raMwari rakati idyai yese siyai uyu. Vhangeri raSatani rakati chidyai yese hapana wokusiya. Anoita sekunge ari kupa deliverance kuti akona kubatirirwa tsengai yese. Beware of wrong Exodus. Exodus 10 verse 9. For not Pharaoh akataura naMoses akati endai zvenyu budai muende, but don't go far. Yet pfungwa yaMwari ndeyekuti they must go out and reach Canaan. But Pharaoh akasvika pakunegotiate akati aiwa haisi nyaya kuenda kuCanaan, kubuda munobuda henyu, but do not go far. Kubuda munobuda henyu, but siyai madzimai. Kubuda munobuda henyu siyai mombe, siyai zvakati. Moses ndiye akatozoti original Exodus haisi nyaya yekungobuda, ine kabudiro, which is the mind of God. Kabudiro kari papi? Genesis 15:13. Inoti kudii Mwari vachitaura naAbraham vanoti vana vako vachava nhapwa muIjipita, asi vachabuda with great substance. Kurati kubuda usina chinhu hakusiko kwakarongwa naMwari. Saka sometimes nekuda kwepressure unogona kufarira kungobuda, but by knowledge pane kabudiro. Nepressure unogona kuti so long life, but pamind yaMwari there is the God kind of life you are designed to live. Don't be desperate usina enough information ngoti chero zvazvaita so long life. My statements emunhu ari desperate but asina the truth concerning the real life you are designed to live. Ukavapa tight kazhinji hauna option. As long as look at Joseph. Joseph dai asina kubatsirwa naMwari aipinda mujeri obuda abatsirwa nemunhu nokuti akati kune mumwe kana wabuda unoudza mambo nokuti ndakapinda muno ndisina mhosva ndigona kubuda. Bhaibheri rinoti murume paakabuda for 2
kukanganwika nokuti pane pekuti ukarangarirwa nevanhu wakanganikwa naMwari but ukakanganikwa nevanhu Mwari vachiri kukurangarira. Nokuti time yakazobuda Joseph haana kungobuda to be free, akabuda akava free and powerful. Akabuda muprison akadominate muEgypt akava in position. That plan yaMwari was not only to come out but to come out for a purpose. Anofanirwa kubuda mujeri kwete kuti akabuda kudzokera kumaraini kwawo kuti at least ndabuda. Anofanirwa kuti akabuda otonga muEgypt. That's why Mwari vakamutendera kuti unobuda kana Faro arota. Why? Nokuti hope dzauchadudzira dzichakupa position. Saka Mwari havasi kuda kuti uve free and useless, but kuti uve free and useful. That's the plan of God according to the scriptures. Hausi kungorumurwa kubva kunyika wongova muKristu ari useless. Wabviswa kunyika so you can dominate nyika. Purpose yaMwari concerning your life on earth is to have dominion. But don't go to I'm free, it's okay. You are free for a purpose. So attack yakapiwa Moses na Pharaoh haana kuurayiwa, vamwe vana vese vakafa, iye haana. Ukandiudza kuti Pharaoh anga asikazive kuti Moses muHebrew, I chose to challenge you with the scripture. What the Bible says, mwanasikana wa Pharaoh paakavhura tsipanda, Moses akatanga kuchema akati mwana uyu mwana womuHebrew nemachemero. Uye Miriam akati kana muchida anokuyamwisai mwana ndinaye ndokupai, which means vakatoziva kuti ari kutoyamwa mukaka wemuHebrew amai vake. Saka Pharaoh was aware kuti pamaHebrew sons esandauraya, I'm keeping one. Why is he keeping Moses? Ari kuda kuuraya destiny kwete Moses. The devil is worried when you reach your goals and your destiny. Akangobataka zvekuti you don't reach your goal and destiny, to him you are dead. Because you live for a purpose. Kurarama usina purpose, to the devil you don't need to be attacked. You have been attacked already. We are on this earth for a purpose, for a reason. Because what makes us live on earth is purpose. Go back to the text. Areka yaJehovha yakudona, 2 Samuel chapter 6 from verse 6. Zanzi wakatambanudza ruoko akaibata kuti iregere kuira pasi. His motive is good. He is protecting the things of God. But he does not have the right to do so. Why? He is not a priest. Vaitakura areka vaprinsita. Saka Uza kana akava nechido chakanaka, but asiri positioned to do that, he died. Mwari munourayirei Uza nechido chekuti areka yenyu isadone. Problem ndeyekuti apa vari kushata principle yekuti do you have the right to handle such matters? Mwari haasi kutsvaga vanhu vanomubatsira. Mwari akadesigna vanhu vaanoshanda navo. We are co-workers with God. We don't work for God. Ukafunga kuitira chinhu Mwari, that's dangerous. Funga kuita chinhu chauri kuita naMwari wacho. Uza atambanudza ruoko akabata areka yaJehovha, ane good motive zvaMwari achifanira kuwira pasi, but iye ndiye akazoiswa muvhu. How can God kill a man with the right motive? The problem is, this man motive yake iri right, but he is not anointed or called to do it. Protection yako pakuita chinhu iri muassignment nechinhu chawakanzi naMwari uite. John ari kurenje ivoice rino prepare the way for the Lord. But paanotanga kutaura something against the Lord, nokuti at first akaona Jesu achiuya akati iro gwanda rinobvisa zvivi zvenyika, akujeri akati ende munomubvunza kuti ndiwe here tomirira vamwe. God is now contradicting his calling. Paari kuti bvunzai Jesu kuti ndiwe here tomirira vamwe. Jesu akatumira shoko kuti ende munoudza John kuti mapofu ari kusvinudzwa, vakasungwa vari kusunungurwa. Yet John was in prison. Ishe kana muchisunungura vakasungwa, message yawe nevanhu vatumwa naJohani akasungwa. To prove your message to be correct, go and set John free. But he never did that. Nikutara Jesu wamasimba ose akaudzwa kunzi naJohani ari kujeri kuti ndimi here, akaudza vanhu vati tendai kumuudza kuti ndiri kusunungura vakasungwa.
but haana kuenda kunomusunungura. Ishe munomusiyirei kana ririro basa renyu? Statement yaJesu kainzvera kana achiri ndiri kusunungura vakasungwa ari kuisa difference yekuti handizosunungura vari kuzvisungisa. Nokuti chakasungisa John akabuda muline of calling. He was supposed to show people Jesus, but iye anga taura about sin. Akataura naHerodi kuti watora mukadzi wemukoma, chawaita ichi chivi hachidiwe naMwari. He is not called to deal with sin. He is called to show people the answer to sin. That is Jesus. Kurwa kwake msoro hazvina kuti Mwari avamude. Sign yaunadzwa naMwari kuti as long waenda muarea yausiri designed to do, hauna protection. Bhasikoro rine mavhiri 2 remberi nerekumashure, rinochovha rine cheni rine connection rekumashure, but harisiye rekumberi. Rekumberi harina kana connection, rakangosungirirwa so. Rekumashure ndio rine cheni, paunochovha unoitopusha rekumashure. Vachinoita kuti zasiye rekumberi position, kwete connection, position. Ukava mu right position unodarika vanhu vane ma connections. Uzatambanudza ruoko akati rega ndijegere zvinhu zvaJehovha. Paabata areka Mwari vatsamwa. But motive yake is good. Tine vanhu vane good motive when they preach. But the problem is they are not called to deal with such matters. Fungo yake yakanaka, but nokuti is not designed, is not why. Nokuti when God calls you for such a matter, He grants you wisdom to handle such matters. No matter you know the truth, you need wisdom to deal with certain issues. I'll give you an example. Nathaniel the prophet. Akanzwa ufeve upombo wakaitwa na King David. Anakutora maika akati mutongwa nehudu nomunhu akarara nemukadzi waUria kuzodii. God granted the prophet wisdom. Akaenda akati mambo ndine nyaya yehoyai pano. Kune munhu akashanyirwa nehama dzake. Angane mombe 1. Angane mombe dzakawanda. Ndokubva asiya kubaya mombe dzakawanda imwe chete pane dzakawanda. Ndokunotora mombe yemurume ane mombe 1 ndokubva abaya fuyo 1. David akasimuka nehasha pacheya pake zvikanzi mudunhu mumwe hakuna type yakadaro yatinotendera. Nathan ndokubva ati ndimi type yacho. Bible not akawira pasi akazvidemba kuna Jehovha. Nokuti purpose haise kunyadzisa munhu ndeyekuti atendeuke. Ukaona umira pajekero uchituka vamwe vanhu, purpose yako yachinja. Uda kuti vanhu vasemi kuti imbenza hana mata akazodii. But the main purpose yekuti Mwari vakuratidza chinhu ichocho is for him to be saved. God still loves that man. Uye wakamaka uye ane mukana wokutendeuka nekuponeswa. Mwari akafira munhu wese kusanganisira mafundisi. Akadari kufundisa atodaisa hazvichaita. The door is still open. Saka pakavaka the ark naNoah, Mwari havana kutendera Noah kuvhara door. Nokuti munhu akapedza kuvaka anenge ane chiki kuti hamuna kundibatsira ndamira ndega pana. Achingopedza obva atovhara. Mwari vakati ndiwo washanda, but remember kuti ndakuwanira favor. Saka door iri ndini ndichavhara. Nokuti dai vamwe tsana vakangorasikira mukati imomo ndizvozvo ivhu asina kuvaka. Nokuti areka ishadow picture yaKristu Jesu. Haisi nyaya yezvatakaita, inyaya yekutenda zvakaita kudhara. Saka hakuna munhu ane right yekuvharira munhu door to salvation. No. No matter the type yemasins atangagone kudescribe, but there is no man, no prophet, no pastor, no evangelist who has the right to close a door for any man to be saved. What akatofira vanhu is still open for business. Vara. God is still open for business. So winning, God is still open. But ukanzwa pachitorwa kuipa kwemunhu unzwa kuti haachapinda zvisho. Akuvadza vanhu, haachapinda, haachaita. Go back to my story. So Uzzah, he does not have the right to do it. But ane heart ne motive yekuda kuti zvaMwari hazvingadaro. He died. Chauraya Uzzah is not sin. Chauraya Uzzah ndechekuti aita zvinhu zvaasiri called to do. Saka haana protection in that.
No wonder the Bible says some are prophets, some are evangelists, which means in your line of calling, that's where your grace is. Ukati izvi ndozvaitisa mbiri reganisha izvi ndite zviri kuita vamwe. Madhimoni anoataka maprophets anokuataka ozoshambidzika kuti ndarova muvhangeri. I always give you this text, Matthew 2. Herodi paaiuraya vana, anga asingauraye vana. Aiuraya statement yekuti kwaberekwa mambo. Saka aiuraya mambo. Vamwe vana vakazokuita munyama. Nokuti mambo sure anga aberekwa but mambo haana kumuuraya. Vamwe problem ndekuti vakaberekwa munguva yamambo vari vana. Unondinzwa here. Herodi akanzi nemawise men kuna mambo aberekwa yari mambo ndokubva ava jealous. Saka paari kuteera achiuraya haasi kuuraya vana. Ari kuuraya madzimambo. But era ndeyekuti kune vana vasiri madzimambo vaakufa panguva yamambo nokuti havasana mambo. Kunoti vana ava vakafira title yakunzi king, yet they were not kings. Uzzah is not called to do that. He's not a priest. But ane mwoyo unorwadza kuti zvamwari hazvingangodona tiripo regai tibate. Kune vanhu vanorwadzirwa zvamwari. It's good to have such a heart. But to know your line of limit and calling. Nokuti ukaenda muarea saJohani kuti Herodi watora mukadzi womukoma wako waita upombwe. Ndiye atadza but panofa iwewe. Inda Mwari vasiri kuprotecta John. Mwari vari kuti John, your protection is in your line of calling. Saka uchiona paaiparidza ari kurenje kuti vana venyoka hakuna munhu akamurova. Aishauta vanhu kaJohn. Vana venyoka manzinani moyo kuno paridza ikoko. Kuarea kwake. Akangobuda kurenje nokuti iye calling anonzi izwi rinochema kurenje. Akabuda kurenje akangoenda kulocation. Ndiye anochema. So Uzzah does not have the right. But moyo wake unorwadzira zvinhu zvamwari. Saka hanzi pa threshing floor paako ndopa akaedza kubata. Akabva afira ipapo. David ndokubva aita a decision yekuti I can no longer take the ark of God to the seat of David. Ndokubva vati rega tiichinje. Let's say areka. Vasvika pa threshing floor. Vari kuenda kuJerusalem. Kumba kwa King David. David ndopa akati kana zvadai munhu afa pano. Haticharamba tichienda straight. Ngatiichinje tiendese pamba pemurume ari pasaidha anonzi Obed Edom. Ndokubva vatakura areka vakaisa mumba maObed Edom. Obed Edom is not a priest, but ndiye akaendla the ark akararama. Uzzah abata akafa. Vamwe vapiwa chinzwa zvinotaurwa after 3 months. Zvanzi David akanzwa nemukurumbira kuti Obed Edom apinda. Akomborerwa zvisingaite nekuda kweareka. Iyo ichangobva mukura yemunhu ine vainokomborera. Papa ndobaita nyaya. Oyo is not a priest. Ane ark for 3 months and he is blessed. Pano pana akaibata of the same ark akafa. Zvakapa David kuti I can no longer take this ark to my city. I would rather nimboita sembo pamudhara uye akaregera kufa tozvitora time. I'm sure vanonge vataurira Obed Edom kuti chibhokisi chauraya imwe mudhara ichi. Ukamudaro hakuna unochibata zvo. Mushamwari tibatiro chibhokisi but chauraya mutsano paseri. Vanhu vanochitiza. Which means vane information yavakaita hide from Obed Edom. Bible rova rati mumazuva ekusaziva. Vana vana pressure nini. Uyu waitoziva ndewe kwaIsraeri. Uyu is a Gittite. Tara kwaita Bible ndorudzi rwake. Andizoti ifonere munhe. Gittite. Aya maJudha vaIsraeri vanotoziva kuti areka inotakurwa nemapriest. Uyu haazive. Saka aita chinhu chaanoziva kuti achiitwe. Uyu ahendla chinhu kureva kuti uyu haana law kwaari. Pari kushanda grace. Nokuti whenever law dies, grace begins. I will help you this way. Ndo zvakapa Mwari kuti vatendere Boaz kuroora Ruth. Iwo murau wanga uriko kwaIsraeri uchiti don't intermarry with other tribes. Deuteronomy 7 verse 3. Do not intermarry with other tribes. Satori mamwe marudzi rona naye pachenyu kwaIsraeri. But Ruth akabva kuMoab, Moabites, Mwari vakamutendera kupinda mujini
genealogy yaJesu. Why Ruth Mwari break ere law? The secret is ukaenda kuna Deuteronomy 33 pakufa kwa Moses. Uchaona kuti Moses wakanofa pamusoro pegomo rinonzi Mount Nebo. Gomo iroro rinowanikwa mupani kana kuti munzvimbo inonzi Moab. Saka chaita kuti Ruth aqualify kupinda mugenealogy yaJesu ari mutorwa inyaya kuti atorwa pakafira Moses, pakafira law, grace begins. Murawo ukafa nyasha dzinotanga kuoperata. That's why Mwari vakazouya kuzoviga Moses. Ari munoziva kuti Mwari vanomutsa wakafa, but vane munhu wawakafushira. Kuti vakaya kunhama ukaiverenga, is quite an interesting story. Pamwingirozi dzaitobvunzana kuti ngano mudhara ari kupita rakaenda kunhama. Ane bhuru wakakafa basa apa. Izvo zvatori kumakuva ari kuchera. Noti Bible rinoti Mwari wacho he buried Moses. So long back in life, it was a great honor for God to bury a man. But I discover kuti Mwari vari kuti ndikasakuvigirai Moses, nokuti vanga vasingavigi Moses, vaitivigira Moses. Nokuti isu tikaramba tichifunga Moses, when we always think about law, we mess up with grace. Saka Mwari pavari kuviga Moses, he is not burying a person, he is burying law for people to operate by grace. Buku raJudhi rinoti naSatani wacho pane paakarwira mutumbi waMozisi. Uri kuona kuti Mwari prophetically vakatopika kuti Mozisi ndikasamuviga ndinokuwara nokuti Satani ari kutoda kutomushandisa. The devil was after the body of Moses. He was not after Joshua, a new leader. He was after a dead man. Why the devil was after Moses? The devil was trying to revive back law to people. Aida kuti akawana Moses adzora. Moses paakatofa, even chimbo yaakaroisa Red Sea hakuna akaiona. Yeti vana vasati vasvika Canaan vachada kucrossa Jordan. Zvakuti dai vakantora chimbo yake paJorodhani vaingosvika ongoti semota. Inda Mwari vakaviga chimbo yaMozisi iko kuna another river to cross. River Jordan prophetically is the river of baptism. Nokuti Jesu paakauya panyika akaenda kuJorodhani akanobhabhatidzwa. Saka vanhu pavanofanirwa kukorosa Jorodhani hapafanirwi kutanga papatsanurwa. People must have encounter with water. Why they encountering with Jesus prophetically? Nokuti Jesu paakauya ndomumvura maakapinda. Saka vaIsraeri kana vasati vakrosa vanofanirwa kutangisa makumbo. That's why Joshua akati nyikai makumbo mvura ipatsanuke. Why you are now getting into baptism? Red Sea hapana baptism. Why? Nokuti vakato avoid water, vakafamba on dry ground. Baptism was at Jordan. Why? Nokuti Jordan nomune visitation ya Christ, no pane open heaven. Why I'm going this direction? Go back to Uzzah. So Mkomana anonzi Uzzah is not aware. Uzzah afa Obed Edom is not aware kuti chibhokisi chandimuchengeta mumba uchauraya vanhu. Une imwe information iri kucorrupta the right information inofanira kunge yakuoperata mauri. Law ikava mauri too much, unopedzisira uri mutime yegrace but uchida kutsvaka certain laws to please God. Obed Edom chamupa kuropafadzwa ane chibhokisi chauraya vanhu inyaya yekuti anobvira audzwa kuti chinouraya. Why? Nokuti patofa Uzzah ndopafa law. Grace dzatanga kuoperata muna Obed Edom. Ukachitarisa vaita kuti areka vachienda nayo kuJerusalem to the seat of David, but pavakasvika pathreshing floor yaAkoni mombe dzakatadza kukwidza threshing floor panoseparatwa marara newheat, marara nemichero. Threshing floor pachipuriro ndo zvakafanana nepamuchinjikwa. Pakaseparatwa imwe mbavha ikati hell, imwe mbavha ikati heaven. So pavasvika pathreshing floor, it's a sign ye Calvary. So at Calvary, grace begins. Why? Nokuti pa Calvary pana akafa under law to redeem those who are following law. Saka box areka yakatakurwa ikachinja direction. Ukatoona nema direction yacho, it's all about the cross. They were going a straight way to Jerusalem. Pavakasvika pa threshing floor, ndokubva vachinja direction. Uzzah ndokubva atanga kukomborerwa. But rega ndipe warning ndibatsire Obed Edom.
Obed-Edom ukaona zvako zvichifamba uchikomborerwa, you must remember that somebody died for the direction to change. It costs somebody's death for your life to be transformed. Ukaona zvako zvakuita haisi intelligent, kune vakangwara vane zviri kuita. Ukafunza kuti ukaona basa riri kuti unoqualify, ibaoni panopinda umwe. Pane vane maqualifications yako, but vasiri pabasa iroro. It's a privilege. Every position yaunayo in life, it's God's grace. Usatomufungiza kuti you are the best. There are people more qualified than you who are still unemployed. There are people more beautiful than you who are not married. Aunakuwa na marriage ne beauty usanyepe. Na mufura ne kuma venues no one not aize. Penyasha na timu iruka kanombira mushe. Unenge uchati kumbatu kubatirirwa kuma. No. Timu iri panze iri skuteni. It's all about grace. Any position, anything you have, you must give credit to Jesus. Amen. Rufu rwaitika pano ndorachikonzera chibhokisi chiuyeko usafungidzira iwe Obed-Edom usafungidzira kuti kwako kurongeka wagara panzvimbo kwayo. Somebody died. Zvakakosta rufu rwake. Saka ukaona zvakufamba kuti hatinamira. I know people, they believe in prayer, but I've come to surprise you. You must believe in Jesus. God, there will come a time you pray and things will not happen. What are you going to do? What you need to believe in, you must believe in Him. Not in what you do, but in Him. The one who has already done what it takes. Vakuru maropa fadzwa for 3 months. Chicha maita pa 3 months. Nokuti Bible rati areka yakangoiswa mbama Obed-Edom. Hausi kuitakura, hausi kuinamata, hausi kudi urungokomborerwa chete. Ndopaifana kubvunza kuti chinoita ndikomborerwe baba chii papa? Kuchibhokisi chingori mumba ndazvimwe zvikuru zvanzi kuita. Ndopaigona kuzoudzwa nevanhu vane makuwa kuti pane munhu akafa panyaya yechibhokisi ichoche. Ende kutoti chiuye kumba kwako wakatotorwa sesembo yekunzi kana chichiuraya toda mhono chichiramba chichiuraya. I tell you, dai Obed-Edom akatsvaka nhororondo yeareka anga asingaitambiri. Makuru chinhu chinouraya chapedza vanhu ungachitendere kuyamba mako. Saka David zvaari kuita kunenge kuda kurwadzisa munhu. David decision aita kuti torai chibhokisi muendese kuSidon. Imind yaKristu nokuti Jesu mwanakomana is the son of David. Saka Jesu anova Kristu, son of David, akauya achakonzera imwe direction yevanhu vasiri selected to enjoy the benefits of the cross. Nokuti paasati aenda pamuchinjikwa aitaudza vanhu fair, ndakainga makwai ekwazhira yakarasika. Which means kana usiri kukwazhira you don't qualify. But ari pacross, we all qualify. By the reason of his blood, we are all sanctified. Saka David vari kubvisa areka muendesa kumba kwaObed-Edom. Ari kungoprofita zvoitwa nemwanakomana wake Jesu, nokuti Jesu mwanakomana waDavid. Kuti Jesu akaenda pamuchinjikwa haangoramba achitirani team 1. Kana vari maside they qualify. Vasiri muline, vasiri mulineage, vasiri the right people vatiri kuda, they can also be blessed by the reason of the cross. Rori ndinzwe mushi. Kufamba kwezvinhu zvese, sometimes wakaipano kuvhara meso. Okuratidza your strength, your intelligence, your connections. The one who gave you the strength is God. Akonzera kuti unzi wakanaka ndimwari akatokusika unambozvinatsa. So even in your beauty, you don't need to boast. Nokuti hausiri wakazvipa beauty, you were created by God. That you owe God beauty yako. The mind is sharp, that's the gift and the grace of God. Apana pauka biri kwa utanda yedu katanga kuronga zvinhu kwa sharp. Wakunzwa mfana haikona. Akagoneswa nani? Somebody died. Rufu rwaitika pano rwauza. Ndo rwakonzera change of direction. Kuti Obed-Edom agone kutaurwa nezvake. He was not part of the team.
Mimi ndiri kuparidzira, you know yourself that I'm just like Obed-Edom. And this is a type here, it is what tikabudirira muupenyu. But things are going the right way. And this is Obed-Edom ndiri kuparidzira, but you know yourself very well. But you are not intelligent. But by God's grace, things are working out for you. Vaifanirwa kunge vachiropafadzwa neareka, vamwe vacho vakatofa. Vaifanirwa kunge vachigara dzimba dzaunogara, vamwe vacho havana kudzigara. Vaifanirwa kunge vachifamba nemota dzaunofamba nadzo, vamwe vacho havana kubvira kufamba nadzo. Why? Nekuti areka pane payakamboti ava imbosiyaya ikaenda kuna Obed-Edom. This guy ari paside haasi mu right direction. Nekuti hanzi paakaona Uza akabata akafa, vakati handiendesei paside. Handizive ari paside, but ari kuenjoy life yevanhu vari mukati. Handiziva ndiri kushumira, handiziva kuti nini patype yedu kana pakufunda tisitaiswa paside. Nzaiwa kana takutaura zvevanhu vakati ngwarei hamo. Side ikoko, something began to happen. That's the grace of God. Usina title, vanhu vasina kukupa respect, but God began to do something. Uri paside ipapo. Obed-Edom haasi part of the team. Haana kutombokokwa kuti handitotora areka. Arungoro akatotyora asi pamaitoveza mpini pasi pemuti. Ndobva ngona rungoenda nechibhokisi ipapo. Kuti achibvunza akangoti kana zvina mambo David chiisei mumba. Ndobva after 3 months mombe dzawanda, huku dzawanda, dzimba dzavakwa, vana varoorwa, zvinhu zvafamba. Ndopa akashamisika. David manje problem yake akanzwa kuti wakomborerwa akuchida futi. Kune vatendi vakadaro vanobuda panokomborera chete. Panokomborera bekunzi receive ndo paanoda. Panokomborera chete ndo paatsvaka. Inzwa, Mwari uyu ndiMwari unokomborera but unonamatwa. David anzwa kuti Obed-Edom aropafadzwa nekuda kwareka. Akati varume handiregere chinoropafadza chiri kumba kwoMoblazi. Indochitora. Akanganwa kuti chinouraya, akanzwa ropafadzo anokanganwa rufu. Ko David chamboita kuti uregere kuenda nacho kanisa pasaiti chi panafa. Koenda this time wakuti wakomana naye munochitora pana akomborerwa. Yeti kukomborerwa akaigona kuzikanwa pasina akafa. Dai pasina akafa David hapana paimboziva kuti chibhokisi chinokomborera. Rufu rwaitika pano ndorakonzera kuti direction ichinje murume akomborerwa. Kuti David waifanirwa kunyanyotenda pakafiwa kwete pakakomborerwa. Nokuti kukomborerwa kuri kubva muresult yekuti pane pakafiwa. Lest we forget the death of Jesus at the cross. Ndoine fruits esa uri kuona. Don't celebrate the fruit, celebrate the seed. Hapana paunowana the fruit without the seed. Vazhinji vedu we celebrate fruits. Why? Nokuti nyaya yeseed, we are not after the seed issue. Uyu ari kunzi ari kukomborerwa pasaitu, inyaya yekuti pana akafira pano. Saka David kana wafunga nezveareka, usangofunga makomborero chete, funga kuti pana akafa kuti nyaya itizive. So hanzi akatuma vanhu ikoko, Obed-Edom relax saka zvinhu zviri kufamba. Amwe masoja asvika ari kunoka. Tabva kwamudharo hanzi box chedu. Vakafunga kuti kunotora areka. But this time he got a better revelation than the first time. Nokuti first time areka yakatakurwa nengoro nemombe. Areka yanga iri mungoro nyowani enyukati yaidhonzwa nemombe. David paakaenda kumba kwaObed-Edom kunotora ake, Bhaibheri rinoti akasarudza vapristi vakatakura areka. Vaiti vakafamba 6 steps orayiwa mombe kwaitwa sacrifice. David dai formula wakaishandisa kudhara vanhu vasina kufa. Nokuti chakaita kuti Uza afe inyaya kuti mombe dzakatakura idzo dzidzo dzinofanirwa kufa vanhu vachitakura. Uri kuona kuti chauraisa Uza ndi David.
vamwe vatinoteera vanotichekeresa. Dzidziso dzavo dzinenge dzinouraya isusu kwete mombe. Anodza Bible rinoti mufudzi wemakwai ari designed kunwa mukaka wemakwai. Right yake. But nguva yedu manje akuchaniwa mukaka kuri kutodyiwa gwai racho. Kwazvinoti vandipedza akomana. We have a right. Kana uri mushumiri kunwa mukaka. Hatina right yekugocha makwai. But nguva yedu urova brai gwai rese. Chinoita kuti agoche gwai inyaya yekuti ari kuona kuti harina mukaka, nokuti chinoripa mukaka mafuro kwaunoriendesa, ende mafuro ishoko. Saka vakasashaya shoko rekuti vakomborerwe, unongotsenga iwo. Vachirongoti chiunza peyesi. Utorova riri gwai racho. Ko harina mukaka. So there was a change of a system. Pakunotora Ark. Mapriest ndo akatakura Ark at this time. Vachiti vakafamba 6 steps. Ana David wachitamba nekoko masacrifice achiitwa vachifamba. Kureva kuti pane time yavakafamba neArk using wrong formula. But vakatombo maintain a distance. Job. Pakuedzwa kwaJob nyaya painotangira zvanzi vana vaMwari vainoungana pachigaro chaJehovha kudenga. And the devil was among them. Don't danger ya kuchechi. Vana vaMwari pavanoungana komana anenge aripo. Avasi vana vaMwari the signs of God vakati kuna Satan uri kudei. Ndimwari kuroti vana vaMwari vacho vanga vasina capacity yekuona kuti pakati pedu pane mukomana. Unamato wangu kuti Mwari atidzikinure paregere kuita Satan pakati pedu. Zvakuti totoda kuzoudzwa naMwari isi tisingaoni tichingofamba naye. Nokuti zvanzi vainoungana kuna Jehovha. Kuroti pavaironga kuti akuenda kuna mudhara vaironga na Satan wacho kuti andi kuna mudhara. Ari pakati pavo vakaenda kuti ko iwewe yaipi uri pakati pemaprofetsa. Satani ane mweya wekunyengera zvekuti pavanhu vaMwari anokwana. Meeting haisi God and devil, it's meeting of God and the sons of God. But the devil was among them. Satani unogona kupinda pakati pedu ukatenda ku theological college ukatenda diploma degree akatoordainwa akatendwa pastor. Why has told the natural to see? Zvakatora God the spirit to see that the devil is among them. Unoti Satani hazivi Bible. Unoziva. Tarisa paakaedza Jesu. Mark chapter 4 and Matthew chapter 4 verse 6. Anototi kuna Jesu zvakatonyorwa zvichinzi. Haatendere tsoka yako kurovera padombo. Achakutumira ngirozi dzinokugama. Svetuka. Even the devil was quoting scriptures to create problems. Psalms 91:11 ndio inotaura kuti haatendere tsoka yako kurovera padombo achakupa vatumwa. Satan auya ku New Testament achikota Psalms 91. Buku ramapisa remu. Iye achida kutopisa munhu zvake. Sanzi svetuka apa zvakatonyorwa isazvo zvokugadzira ndega zvirimo izvi. Do you know kuti Bible riri dangerous kana usina relationship naMwari usiri spiritual usiri mature? Because even the devil can bring a scripture to bring your downfall. But temptations are 3. One of the temptations was the devil quoting scripture. Psalms 91:11. Atendere tsoka yako kurera padombo shetuka. Even the devil had the guts to tell Jesus that it is written. Nokuti anoti anda zvakanyorwa stereki. Anda zvemubhaibheri adi zvepanzi. Iyo akura nda kugadzira ndega. It is written. Munhu ngachaka. Uriwo waishetuka nditi unoti toita zviri mubhaibheri. Ndopa waichkorwa na Satani papa. Unochukurirwa mubhaibheri imo. Jesu ana kushetuka. Ana kuti hakana zvirimo handina option hako isitiriwe shoko ka. Ndikati shetuka. It is also written. Do not tempt the Lord your God. Oh, scripture 1 is a temptation. 2 scriptures is confirmation. The scriptures must witness each.
Scripture imwe neimwe inofanira kuwa inoitsigirawo kuti uregere kuwa miedzo. Nokuti tikangoisa Psalms 91 yekeshotuka vanotsemuka musora zvikatawana inoti do not put the Lord your God on test. David time yaatora Aki aine nyukati ngoro nyowani aine mombe dziri kudhonza vari kadistance kavakafamba kusvika vasvika pathreshing floor, which means padistance inoi the formula is wrong but there is a movement. Haisi takuda kufundiswa nemaresults, ndikangona pane result handisiye because ndimwari. The devil can offer you results. Iwe munhu akanzi muprofita wenhema zviro kuti anopotsa zvinoti mweya waanoshandisa hausiriwo chete. Amunontorova chaizvo nemweya usiriwo. Haaite wenhema nekunyepa, saka uchiona kwataenda kwese wanga usinganyepi. Hanyepi. Neakaromba chaiye haanyepi. Ukanzwa Bhaibheri richiti vaprofita venhema, kuroti rinototenda kuti vanenge vachitoprofita. Vatori palevel yeprophetic, saka vachinzi vaprofita venhema, they can prophesy. Parikunzi nhema is the source of power. As long as you results, so you are not mature in the things of God. Even the devil can bring something with the result. Mukate nakati idyai mwari anyepa kuti mukadya munofa ava ndokubva vadya hapana akadonha nataka kuwaya ndomungaitotera chiti muri kuona umbo ina ndiparidzire kutenderera muri kupafa munhera tiri teza itodzwa kuti pafa munhera ita muchivharwa pafa munhera dara wenyasi right ainyepa kuti munofa hapana mbofa. Yet death was in 2 dimensions. Death was in 2 dimensions. Yes. Spiritually, that's why Adam was missing. Because it's a sign that he was not present. He was absent. In the spiritual realm. Second, death. 1,000 years, the revelation of Peter, 1,000 years is like a day unto the Lord. Ukatarisa Adam akafa 969. Not akafa musiyo according to God. But according to the devil, ayo angaripo. Ukasaziwa language ya Mwari, the devil anokunyepera kuti uri kurarama iwe wakatofa musiyo. Ukasaziwa language ya Mwari, the devil anokuoffer life iwe usisina life. Unazati kana uri ku darkness, unotozoziva kuti wanga uri ku darkness kana waku light. Nokuti kana uri ku darkness, darkness iroro light. Ndakuudza last week. Kumusha tiri pauridi ambuya vaita vakandituma tiri vafana so. Pinda mumba mutore kapu chitandara pamoto. Nekutya waingomira padoor. Wadzoka kuti ndaishaya. Vaikubata ruoko wopinda newe. Chichi wotore kapu wobuda. Sechaini netsati ndamuchembera chione murima. Munhu akagara murima for a long time anoona. Kuti rima chitori chiedza. Saka chora patakatendeuka ndipo takatozota takarasika. Nokuti patati likoko zvaifaya ende atisina kurasika taitorasisa. Zitori nyasha kuti uzive kuti wanga wakarasika nokuti kana wakatorasika unongotori right. I was telling you, wachi kana yakafa iyi. Ukandibvunza kuti inguva iyi iyo yakafa pana 2:15 ndinokuudza time iri correct newachi yakafa. Hamuzoti dzinostika dzinofa idzi. Inogona kunge yakatofa izvezvi yakafira pana 3:15. Hadzikwane. Ukandibvunza iri 3:15 ndinokuudza dzipi. But newachi yakaita sei? Zviri wrong hazvina kuti zviri wrong nguva dzese zvinomboita correct zvikone kuviga vamwe nekuba vamwe. Ushaka muzoti anombotuka vanhu but anenge anomboparidza futi. Anoparidza but anozombotuka but anotaura chokwadi mani. Utadza kuzwisisa so. Yakafa.
pane painorova kuti unonzwa kuti ndiye munhu waMwari, uzonzwa kutuka mwana waMwari kuti pati ndava mani. Kana yakafa dzinombokwana. Pane distance yakafambwa ne-wrong formula. Nokuti zvakaitika pa threshing floor yako. But at this distance, the formula was wrong, but the movement was real. Pasina umwari unogona kutonzwa umwari. Jesu paakanzi bhadhara mutoro wetemberi, vakatoreziswa, akatoti kuna Peter, chienda kumvura unobata hove uye nemari tibhadhare mutoro tipinde muchechi. Zvona kuti chechi yaitofana operata, Mwari wacho ari panze. Vanhu vanga vari serious. Zvekuti Mwari wacho asimo itofana rova. Mwari akaita zvekutamba apinde dzimwe chechi dziri serious. Ende unotora mari tibhadhare mutoro tipinde mukati. Vanhu pavakaroerera Jesu on a Friday evening, vakakasika kuenda kuna Pilate kuti mukuru, toda kubvisa mitumbi pamuchinjikwa nekuti sabata raakutanga. Kuti vaida kupinda musabata vasina Mwari. Vakafushira Mwari vari pasabata. Vane vari serious. Mwari wacho kutomufushira ubva uenda kusabata zvavo. Toda kubvisa mitumbi tiise muguva titange kurova sabata redu risina Mwari mukati. Pane distance inogona kufambwa, formula iri wrong. Samson ari mumba mechifeve akabuda aine simba. Kwete kuti kufeva kunopa simba. Mwari vakamutendera kumbova nesimba. Kwete nekuti vari kusapota zvaaita. But ari mudimension yegrace, even ari wrong stuff. Sandudzo kuti akangorara chete kumba kwechifeve. Isitamborara akurarwe chete. Kubasa. Adari Bibheri yatotaura kuti vakazodai vari imomo, akarara ikoko, zvatopera. Iwo zoti kunoitwei. But akabuda imomo ari all that powerful. Zvekuti kana iri chechi inoda zvepower wengoti Pastor Samson powerful, iwo asisi Mwari zvavo. Tine season yatinogona kuoperate a church without God. Is it possible? Church, vana vesava vechikoro ndo vanogona kusaziva kuti headmaster akuuya. But maticha anoziva because vasati vaenda kumavanombotaurana kuoffice. Saka mwana wechikoro chinoita kuti asazive, break time ikakwana bhero rinorira. Lunch ikakwana bhero rinorira. Nguva yekuenda manheru ikakwana bhero. Saka anongoshanda neorder. Ana basa kumbotsvaka kuti headmaster arimo here. Zvino zvichingwe tanofudza kuti varipo. Saka pane pamba kuti ukapinda chechi zvese vanhu vachipupura vachiparidza vachiimba unofunga kuti Mwari arimo. Vakura ndinozoziva kuti teitungoita tega mana. Dara hamo mukati. But vanhu vaparidza vakapupura. Do you know kuti unogona kutoparidza usina Mwari? Nokuti kuparidza kuva nevhangeri kumusoro. But pamwe pacho unogona kurova ari mumusoro. Vanhu vakatoropafadzwa. Vari kutonzwa kuti glory uriwo zvako. Zvinhu zvemweya zvinotoda vari spiritually mature kuti vagone kuzvidiscern. Discerning is a gift. Munhu anodrive mota kana kuti mechanic, for example, mechanic kana munhu ane much knowledge nemotikari akadrive auto anogona kutoinzwa ichichinja magiya. Handi auto haina magiya ka kungoisa mudrive. But munhu amachuwa nemotikari anotoanzwa achichinja magiya. Pana anozvinzwisa. Indaitoudzwa nemunhu ndichitodrive auto so. Rev yachinja, gear yachinja. Ichokwadi why nokuti he is mature, attentive kusystem yacho. Ane zvaanonzwa uzwa kuti apa zvachinja. Munhu akura pamweya anogona kunzwa kuti tsano vari kuparidza. Mwari ari kutaura navo. Ozonzwa kuti apa tsano vari kutaura vega, Mwari anenge apedza. Azvoti unogona kutoparidza zvautumwa naMwari wozopedzisa nezvako. Vadika watomboziva kuti ndiwo wakurova. Moses akatendera vanhu kuramba vakadzi kwete Mwari. Vanhu pakauya Jesu zvikanzisha Moses waititendera kuramba vakadzi munoti kudii? Paitonyorwa divorce certificates. Zvekuti munhu mamwe aitogara akaprintisa mamwe.
Uzakuna nomisikanzwa. Zvichibvumirwa hazvo kuti unopa mukadzi tsamba yekurambwa. Ugara une makopi kana 4 kuti akaita musikanzwa kuti uri kuona. Unosaina manje manje. Moses akazinomira musha. Jesu paakauya vakamupa the same question. Moses waititendera kuramba vakadzi. Ibi munoti kudii? Jesu ndokubva ati hazvina kudaro kubva pakutanga. Iro shokototi pakutangani Mwari kwete Moses. Hazvina kudaro kubva pakutanga, chabatanzwa naJehovha hakuna unopatsanura. Saka inda Moses aidaro zvikanzi nokuti Moses wanga waona kuoma kwemwoyo yenyu. Haisi revelation observation. Kuti vanhu vakaoma mwoyo vakasarambana vanouraya munhu beta varambani. Ndo maonero ake. Hazvina kudaro kubva pakutanga. Chabatanidzwa naJehovha hakuna unopatsanura. Which zichangobatanidzwa namwana munhu akatraya hazviite. Kana Mwari ati no ndino, kana ati yes ndi yes. Saka munhu akada kupatsanura chakabatanidzwa naMwari hazvigoneki. Distance yakafambwa iyi haina umwari, haiplease Mwari, inotouraya Uza tikasvika apa. But pane ka distance kakafambwa kekuti vanhu vaigona kufungidzira kuti God is with us and God is happy. Munoziva kuti Bishop anonzi Eli, first book of Samuel. Bishop Eli vanga vari muofisi vari pachechi paShilo. Areka ikatakurwa naHofini naFinehasi vakaenda kuhondo nayo ikanobvutwa nevaFiristia. Kukauya munhu wemba yaBhenjamini achimhanya achizozivisa Eli kuti areka yatorwa. Kureva kuti Eli akasara aine ofisi, Mwari ayebuda. Akatozoudzwa nevanhu kuti tsano mungori muofisi Mwari hamuna. Mwari akatorwa kwaFiristia. Ark yairepresents the presence of God. Saka areka yaigara muofisi muchechi naBishop. Saka Bishop vakapedzisira vasara neofisi, areka musina. Saka waingonzwa nematauriro ngotuka kuti unodhakwa stere kuna hana, wakazodai. Hamuna Mwari, muna mufundisi. Mufundisi wakatozoziswa kunzi mudhara Mwari akaenda. Muri muofisi Mwari hakuna, ari kuvaFiristia. But ipapo church yaitombooparata without God. Church yaitooparata Mwari wacho asipo. Ende vanhu vachitofara pane zvavaitoonawo zvavainzwa sekunge aripo. Distance yakafambwa neareka ichidhonzwa nemombe. Wrong formula, but there was a movement. Mweya wekunyengera unogona kuunza result pachinhu chiri wrong. Kuti murambe makabatirira paresult kwete pakutsvaka the formula behind the result. Because angasingafambi akufamba. Saka Bible ichiti chinomuvha denga. I respect miracles, but chinomuvha denga is when one is born again. Because we can fake miracles, we can. Kuti hodha vanhu vari pamauche ototovasumudza. Church yozara, kwete kingdom yaMwari, church. Movement ichitooneka kuti pane vanhu vasimuka, but real spiritually nothing is happening. Mombe mazano dzakudhonza minana, dzakudhonza ngoro. Vanhu vanovaya nekupupura. Mazuvano ngoro iri kudhonzwa zvisina Mwari mukati. Unonzwa munhu achiti Mwari wepano anoshamisa. 10 years ndiri over. Iye akapiwa 50 yake. Ngoro yadhonzwa. Unoona next Sunday kutsikirana kudai so. Oh, pane ka movement karipo ka. Osa, when you are moved by miracles, can I warn you? We can fake miracles. Because they can ungazondikuwa dzvanyirira we. Irimo we. Tikatozvitogora kuzozviita we. Ndakadzikana vanhu vangu 4 kuti tauraya pandakakunamatira wakaita sei. Ashwa munhu waMwari pandakakunamatira iso breakthrough yangu kana pandakupai $6 ndakabva ndane makombi. Wegononzwa kuti akomana ndikasiya 6 ndaita makombi pano. Tinogona kuti dhonza ngoro idzi varume tikasawanirwa nyasha dzerufu rwaUza, tikasawanirwa nyasha dzevhangeri yerufu rwaJesu, tinogadzira dzedu ngoro dzinodhonza reka. These days church yazara kwete kingdom yaMwari. These days nyaya ndema numbers kwete ema souls. To win people it takes intelligence, to win souls it takes the gospel of the cross.
Azvindinetse kuti upinde chechi nedu azvitombondinetsa. Ndada kuti upinde edu azvindinetse. Ndotanga ndatuka mufundisi wako ndotaura zvaanokanganisa, ndotaura kuipa kwechechi yenyu ndokusiya uri pakona. Ndoko unopedzera kutogutsa unobata muri kupi masanda. Azvindinetse, azvitomboda mweya mutsvene zvoda kungomukwarisa. Profeta wenyu akukutekesera zvakati, akati hati munhu waMwari itsotsi. Unoti kana ndatesa matsotsi asara asiri tsotsi ndiani? Unotozimirira kuti saka Sunday unobata muri kupi. Nenda kubata, kwete kuti unobata nesu, nenda kubata. Tinogona kuronga ngoro nyowani. Mindset nyowani. Dzekudhonza areka. Zvisina Mwari mukati, hatiyombotifambei. Vana vaMwari vakanoungana pachigaro chaJehovha bhuku raJobho. Vanzi naSatani anga aripo. Vana vaMwari havana kuona kuti vana Satani. Mwari ndiye akatozobvisa Satani kuti kudiko pakati petimu rangu. Dai Mwari akatiwanira nyasha. Pari kupinda pfungwa isiriyo pachinhu chaMwari. Instead yokuwina masouls kuti vanhu vauye mukingdom yaMwari, we are winning people to join our churches. Competition yevafundisi numbers in church kwete numbers in kingdom. Saka chiona zvinogona kutoita kuti atore munhu wokunyika amboridza kuti nyika izare ikoko, kungonzi kwako akazara. We are much moved by numbers. Saka tiri kudesigna ngoro nyowani. Ngoro nyowani haisi present worship. Kungoti japress dambura. Ngoro nyowani kunozara. Ofuna baba shero kuti yamuridze baba shero. Tinoona itu yekuona itu baba shero kugadzira ngoro nyowani. Why we are moved with the numbers. We forget that the cross is looking for souls. We are busy looking for members. Why? Takakanganwa vhangeri rufu. Kuna akafira kuti vanhu vapone. Saka usachenjere kuronga kuti vauye. Havaponeswa nekuchenjera. Vanoponeswa neropa rakadeuka pamuchinjikwa ukarishumira. Urikuinzwa ngore. Ngoro idzinyowani. Eitaziwana vachiudzwa kunaka kwaMwari. Mazuva ano wakuudzwa simba remunhu waMwari. The man of God is highly anointed. This is your last bus stop. Your last bus stop must be Calvary. Not my church. Your last bus stop must be Calvary, not my church. Tapedzerwa nguva nevachechesa kusvika ndasvika pano. Vhangeri renzvimbo harina kutanga nhasi. Peter patransfiguration akati zvakanaka tiri pano. Ndokutotanga kurasika. Instead yekuti ati zvakanaka muri pano. Ndokuti Jesu ndiye ari kukonzeresa. Iye akwana zvanhu zvakanaka tiri pano. Neniwo muprogram ndiri kutoita zvi5 pana. Zvakanaka tiri pano. Dai manditendera ndavakaimba pana Moses. Ya Moses, ya Elijah nenyu. Achingopedza kudaro, Moses ndokubva disappear na Elijah. Mwari vari kumuzivisa kuti usavake vhangeri pazvipo nekuprofita, vakira pana Kristu. Izvi zviri temporal, chiri permanent is salvation. Oso mudzati akambofamba pachiyata akadzokera futi. Sealed permanently chakaitwa neropa rake. Saka Peter aida kuvakira imba Moses, that is law. Aida kuvakira imba Elijah, that is a prophet. Mwari ndokubva aona kuti iri vhangeri raakuparidzwa ringudangobhigana ana Moses nana Elijah vachisiya Jesu. Pakadisappear vana. Mwari akatanga kuti kudii? Uyu ndiye mwana. Mwari akapiwa mukana anoparidza Jesu kwete Moses. Uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisa, munzwei. Denga Mwari andivafundisi pane panomboda kurova ega. Ranzi denga rakavhurika rikataura richiti, Mwari akatora mic akati zivisa chinoparidzwa kuti munoparidza iyeyu mwanakomana wangu wandinodisa, munzwei. Kuda kuti hatinzwe Elijah, hatinzwe Moses, Saka Mwari avaita kuti vaapiye vakadisappear. Kuda kuti vanoappear for a season, but chiri permanent is Jesus. Ngoro dzatadesigna dzatadhonza dzazadza vanhu kuchechi, vanhu havana Mwari, vanhu masapota asi mabeliever. Saka uchiona mukombi pakataurwa nauya profeti vanenge vacharovana, pakataurwa Jesu hakuna anodaira, avasisiko ikoko. Masapota aya.
Bible roti touch not. Nyaya mabata tunaita mnyama. Pakanzi Jesu mudariro. Za Jesu azvizikanwe. Ngombe takagadzira message yatina is no longer about the cross. It's about the benefits here anointing akabva pa cross. Saka Obed-Edom usapota uchiudza vanhu kukomborerwa. Uda pachena kuti kuna akafira nyaya yekukomborerwa. People must respect the death of Jesus more than the anointing of the man God. Nokuti dai anointing yake yaishanda, there was no need for Jesus to die for you. But to prove kuti anointing haina power unless it's connected to Jesus. Jesus is the greatest. Ngoro dzatagadzira dzadhonza kwete areka vanhu kuchechi kwazaro. Ngoro testimony nemafesi edu netishi. Netipa bendi tomunoda kuti tikarwera kuchechi munongotera. Omwe hasi kuti vari kutera ngoro iyoyo. Ndikatrust anointing yemunhu wokunyika kuti inounza munhu. Kuti ndaita bow to the system of the world. I must trust the anointing of Jesus to attract men. Ukanenda kunzwa kuti pakasauya webhendi wokunyika vanhu avauye kureva kuti mwari wacho anovaunza ina futi. Sanda akutoda mwari anogona kushanda nevakomana ivava. Gadzira ngoro nyowani. Kuda kubatsira mwari kubata areka unofira mahara. My time is gone. Can we raise our hands? I'll preach tomorrow as well. Father, we thank you for it. Thank you for speaking to us, for instructing us, empowering us. Give us the right knowledge. Tiregere kudonza areka nengoro. Itakuruwa pa vafudzi nevaprista venyu. Iropafadze musha wa David nevana vake. Mwari wakarangarira Obed-Edom ari parutivi. Kune vanhu baba vari rejected mafamilies. Kune vanhu vari kutorwa sema rejects mu relationship. Kune vanhu vari kutorwa sema rejects mumhuri dzavanobva. The God who is the same yesterday, today and forever. May you reach out your hand that is not short and bless the Obed-Edom of today. Wese are rejected ku family. Wese are rejected ku basa. Wese are rejected even ku zvikoro. May the God of Obed-Edom stretch his hand and bless your life. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you so much. Mwari wakuitire nyasha. Tinotenda nekuteerera kwenyu. You can also watch on Facebook live. Kana usina mkana wakuya panapa, you can go on Facebook. Kwa unenge uri koko, if you like our page. Kana kuenda pa YouTube. Google my name Evangelist Mparinga. Sermons are there.